Alright, muri yeZimbabwe ava ma1 aya ndo anonzi mafunnies asiri funny at all. It's like a made up story chaichaiyo because mafunnies. So what is happening pana vanogara pano pamzinda taanguri ndakuudzai kuti Comrade Knox Chivero, Comrade Blessed Geza, vese varume vavava nerimwe team rese rima war veterans vakabudikira paGeza movement. Those guys, according to information yatinayo, they are in Herbert Chitepo barracks kwaMutare. So zvakamira zvakadaro takambokuudzai manje apa kuti Comrade vakambouya kuHarare kuState House ndokunotaura neMnangagwa representative and then went back etc. So right now muri yeZimbabwe tiri kunzwa kuti there was an attempt on his life. Pane zvaitika as of right now, news dzacho dziri exclusive and dzichiri inonzi ndakangama but ndo zviri kuitika. So zvakamira zvakadaro, let me get into the details with you muri Zimbabwe so that more understand kuti chii chiri kuitika right now. So muri Zimbabwe kukonana muri ndinzwa kukonana kwavanhu vakafanana naEmmerson Mnangagwa nekukonana kwaVice President Chiwenga, kukonana kwevanhu who have been friends for a very very long time. In fact hukama huya hukuti huri forged neropa handiti nemadesires ekuona a successful Zimbabwe. Because munogona kubvunza kuti why is it that Mnangagwa zimfesiri yari romira paya richitaura zvimajokes zvisina basa rakamira paya richitiro tiri kuziva zvatiri kuita tiri ZANU-PF hatibatanei tiende kumberi hati vakei nyika chete imimi, richizama kuti vanhu vese vakangamwe kuti zimfesiri riri kuramba richitonga vanhu asi vanhu vasingacharidi papapo. Like ari kuzwana kupi Mnangagwa? I mean maZimbabwe anenge achibvunza ka right muri Zimbabwe mfesi uya in fact kwete mfesi uya ZANU-PF pachayo at its core inenge ichizviti iyo it's about black economic empowerment, emancipation. It's about making native African Zimbabweans rich and become successful. And is the mission statement yeZANU-PF. In fact, ZANU-PF but ye liberation war struggle, liberation war movement. And so Mnangagwa amire papa anenge achiti iye, I am the leader, I am the CEO wechinhu chinonzi Zimbabwe, and Zimbabwean government, chinhu chinonzi bato reZANU-PF, and we are doing well, we are succeeding. Look, tabva uko tasvika pano and tiri kubudirira. Because remember this, kana musingadi kuita confusion, remember chinhu chinonzi ZANU-PF was trained, chinhu chinonzi ZANU was trained in China by the Communist Party of China. Right? That Communist Party haisi pati yekunzi kwanzi leadership hunosarudzwa nevanhu. No, leadership hunosarudzwa nevanhu vari mukati mechinhu, vanhu vane experience nechinhu, vanhu vagara vashanda makore nemakore muchinhu. And that's the same philosophy in ZANU-PF. They think kuti even since vagara mu government for so many years, it actually makes them better than Nelson Chamisa anongobva kwaari kubva ouya onzi akurana government. They think he will do a bad job. You understand? That's exactly communism. Communism is like a family. Kureva kuti baba havachinjwi pamba, and kana iri family baba vachangoramba vari baba. Hazvizonzi kwai structure yachinjwa because paitwa democracy takuvhotera kuti hai uyu mwana wechipiri mwana wechitatu ndo ava kuita leader, ndo ava kuita ubaba pano pamusha. Hazvidaro. Ndo patiri kutaura kuti Zimbabwe
hauzi musha wenyu boys, musha wedu tose, ende tose tiri vana baba so tose tiri vana baba taakuchiuya tofanira kubvumirana sana baba kuti tichaita madzoro ekutungamirira chinhu ichi, tichiita zvokuvhoterana. Kana ukatadza kutungamirira zvatino zvinotigutsa tokubvisa, handiti bhozi tose tiri vana baba, kwete kuzotora Zimbabwe wakuchiita senge iwewe uri baba vevana baba vose, misoro yese yakazara. So ndo problem yephilosophy yeZANU-PF. I'm taking you into understanding the real problem. Apa tiri kuzodzoka kunyaya yekuti ndikuda kuconnecta kuti munzwise kana tichitaura nyaya yaComrade Knox Chivero nepatiri chikudza kuti pane a reported attempt yaitika on his life pavanga vachirana maerrands avari kurana, right? So muri Zimbabwe understand kuti saka kana vakomana vakabva vose kuzasuku, vana Amazon, vana Chwenga, vana Chichi, maComrade vose ava vakadii vakazotora nyika vakazoita mari vakazobudirira vakazova mashefu avari nhasi, handiti zvakamira zvakadaro. Kana paakuitika maconflicts pakati pavo, maconflicts ekuti anenge achiitika, but at any given time everybody kana pakangoita kakunzwisisana, they are willing to forgive each other and move on. Amukunzwisisa kumacomrades, apa tiri kutaura kumacomrades, they are willing to just forgive and move on, hani muri babata. So that's why muchiona panoramba pane madiplomatic talks. That's why muchiona isusu kana tichikudza kuti kwaMutare, kubheseri kwaMutare ndokwekunana Comrade Knox, you would ask kuti why then Mnangagwa asiri kuvavinga kunovaataka simple as that, because pane a lot of respected people vanenge vari pakati paMnangagwa nana Comrade Knox. It's the same thing kutibvunza kuti why then Mnangagwa asiri kudzinga Chiwenga kana pane matensions esa, ndopati chidzoka zvakare kuti he just doesn't know who he will anger by doing that, because Mnangagwa has isolated Zimbabwe. Chinonzi Mnangagwa, it's a regime, handiti because vanhu vanongoona Mnangagwa achibudikira achinzaka musoro anoramba achingoita president. No, it's not only him, pane guys anenge ane akabatira Mnangagwa power. Let me get into this muri Zimbabwe. Pane guys anenge akabatira Mnangagwa power. Pane guys anenge achigara pasi naMnangagwa vachibvumirana kuti izvi ndo zvatakuita, and ipapo guys waya ndo pane vamwe vasiri kudi kubvumirana, but chero vasiri kubvumirana pachavo, they still have power, they still have money, they still have resources, so it doesn't really matter kuti Mnangagwa wazobviswa here kana kuti kwete, because they still rich, but pamaguys iwayaya anenge akagara muchinhu ichi, vakagara muchinhu ichi, vakatarisa mamoves aMnangagwa, because if they feel threatened enough, that's when they unite and vobvisa Mnangagwa. Kana chiti kubatira Mnangagwa power, tikutaura kuti hatisitora zvinhu zvionekwa zviriko kana kuti zviriko, kumubatira power tiri kuti kune maguys anenge achikontrola a military barrack, kune maguys ari kukontrola marooms, totomati marooms, ari kukontrola, ane maaccess, ane makeys to mawarehouses, ane zvombo. Do you understand? Those are the guys that matter to Mnangagwa. That's why you see Mnangagwa is disrespectful to ordinary Zimbabweans, because anenge achiwisa kuti mamafia chaiwo ari akabata simba, iwo vaiva namatatu vamemchiona, vana Tapfumane vamemchiona, nemamwe mageneral akawanda, vanenge vari in control to real weapons. Mnangagwa unotaridza kuti if you look at it, vanhu vekuti wakaapproacha vanhu vakawanda akabhadhara a lot of money, it looks like that, so kana mchiona vana Comrade Knox Chivero vachiramba vari muZimbabwe, vachiramba vachirarama muZimbabwe, it's because they are also
close vanenge vakachengetewa. It's just something chinongoitwa keep quiet, but zvichitozikamwa kuti vari kuanda vanotoziva kuti general wakati kana kuti mukuru yakati neakati neakati, those guys, they are still in favor of Chiwenga. You understand? So since they're still in favor of Chiwenga, the people inenge yatumwa naChiwenga vafana na Comrade Geza, vafana na Chief, vanenge vatumwa naChiwenga vanenge vari vachinogara under those guys who are in favor of Chiwenga. Ende munangagwa ngaitoziva kuti ndivanani pakati pemamafia ose anenge achikontrola zvinhu, anotoziva ndivanani because chagara chiri chinhu chavo. Vanhu vemukati ndedzemudanga dziri kukonana, mundobata, ndedzemudanga dziri kukonana. So kukonana kwacho ndekwekuti imi vakomana chingonyarara ingodlai mari makadii makanyarara. Chiwenga muri kuunderstand here nyaya. Tasemuoneka Chiwenga watiri kutaura nezvakewe haasi munhu wokuti kwanzi is an ordinary Zimbabwean ari kutambura. No, he is the vice president and he has been in power since 1980. He is rich. Kana kuri kuluta waita zvese. You understand? So anenge achingoti chingonyarara, take the shame, because right now Chiwenga achatogoni kana kufamba asina kuisa maglass. Anenge angona mas black shades because the shame is too much. Kuti what are people saying? Vanhu, but he knows he's patient and he's calculating, but he knows at the same time kuti vanhu vakutomuona semhende. Imhende tasaone ndiwo ngafanga waita next president, tasaone zvaoitiwa naEmerson apa ndiwo wakamupinza. You understand? Tokapandukirwa uri kuwachisiwa etc. And ndo like the narration inenge yakutenderera. But murezimbabwe isu redu basa pano nderekukupai news, and ndakupai news, and thank you for watching. Stay tuned. Rugare ngaruve nemi.